Gonna go sana. CDCC guys, how are you? CDCC, Michael Go, Ulisi, Chinaka Tracy, CDCC, Primrose, Roger Kumbucha Jam. How are you? Ndikutofamba ndanji baba kona hangu apo. Ndanji baba kona apo. Ndanji amanyamba kona apo. Munoziva zvemumasendera guys ndezvekuti uchida chimwe chinhu ukatuma munhu uchiziva kuti kana kuti unogona kuzonyimwa bhotoro kana kuti chika. Vanonetsa vanhu vacho. Yowe. Riboy here guys. See. Moribanya here. Clara Algodi Shinaka Tracy, she say. Michael Chigudu Lindy Betty Mabua Manyoni Mapizza Urisese Noxy blah blah how you Joyce Nore Shrai Mambra Snetum Sindo Lingo she thanks Simon Katsande Zirisese Pamela Saidi Loveness Mark Linda Masiri, you see, oh, my birthday is next week, not Izojish. Boys, is it born? That is Yauko. That is Yauko. Boys, is it born? Guys, I can't wait to remove this thing. Generator chief please. Zema uyang. Ndrukuda kuitirwa magandekana ndonyara kusimuka ndekade. Nda kuitirwa marketing news scan. Zvimasimbi zvezve. Chinoyo. Ari kuradzeve twe. Ndakaita shungu. Ndikuratidze kamera yangu haichadi kubva. Kune kuekera kwangu window kune chiflip because marketing ari mumwesai. Munhu wezvima amene designer chechabuda zvakanaka but guys ndikazoni chatomuadvertise I don't know kuti ndiwo macharges achoni here kana kuti like ane zvisizvi zvanditi so zvisimbi izvi zvoiswa izvi zvezveka ndo munhu wacho neakada kungodisappear ndiyeme mwana unoshaya kuti odii anongwapa bhegi guys gaya kumusiwo ndakamawana ndandine excitement kumutsvaga ndikamuwana munhu wacho anoita zvekera ariko kuseri aiwa dhai ngambogara kuseri dhai unomusikawa nhasi handitombo hawi nhasi is the worst day ranofanira kutonga achitouya dhai ngambogara kwanga achiramba nemauniform akaviga uniform yaambogara kuseri ikokoko kubva ari achiramba nemauniform tichingomubvunza uniform kuti uniform iripi. Thank you. Ndotombofunga kuti zvisimbi zvacho zvonzi chii zvokuti ndiyekere. Ndakaita shungu guys ndikatenga mazimaterial angu ese pakapera lockdown material yemba yese ndio maketeni asi ningirikini inonzi chii mukadzi akandisonera dress ndiye akandisonera izvi makera vanosona maketeni motozviona ndofunga kuti mukadzi wacho anogona ndichatombopota hangu ndichimutaura kuti anonzane ndimuadvertisire saka pandichamai musi wacho ndichatoita ndomuadvertisiro guys ari kunditira zvakawanda mukadzi iyeye ari kunditira zvakawanda saka iye the same lady uyu unoona name handitozi kuti unonzi mayani
mai mazvita mai andiko ndoda kuvaadvertisera mai vavo ndo vakanisona dhiresi ndo vakanditira maketeni iwayaya saka ndo yaya ndaireva kuti handodai mapanga aya vakanditira emba yese saka ndakatora ebedroom yangu chete ndo ndakatora sofa so good asi asati akwanisa kumaturika because munhu anondifanira kundiitira zvisimbi zvacho zveuyuyu anga asiri kubatika ndo zvakaitika saka ndakaita ayaya eriko mazuva ano aya same lady ndichapota ndichimupina mukadzi iye vedu vevanhu vamboendawo kwaari anditi hanzi like iri zvimalesi ina ndochiti chipitikoti ichi saka ndochiti chipitikoti hangu but hanzi ronzi lesi icho chichiya chemuzasi umu irori rese iriri akanditi anondichaja 50 cents per meter kuekera kunhingirikira kunanzota sei kurisona saka ndo ichochi chachoni saka ndanzi panodiwa zviri zviviri zvekera saka anenge akamadivhaidha ari maviri guys kadzi anogara gwenzi 7 akandiitira zvese izvi mamwe acho ndofanira kunomatora pamwe this week asi ndaziva this week chimirirawo munhu wezvisimbi wacho niye kuti auye tigoturikawo vedu wee tatahwa tisati panonge anonge achifanira kuda akadai handisati tamaisa kabhat anofanira kuda akaita zvimapanga aindiratidza ake kuti zvofanira kuda sei saka like ndakaita agreement naye yekuti tomboti pamwe ndesandani saka tingi anenge achifanira kubuda akadai kungoti asati amaisa pauyu maybe kana aakumadziro zvinonyatsa kubuda shape yakanaka but something like this kadzi yeye akanditira dhiresi pamwe ndiye acharamba achinditira madhiresi angu ndichingorambao ndichingomuadvertisa ndichapota ndichimupina nhamba dzake anosendera pamba pavo glenview 7 pamba pavo glenview 7 ina nditorina zvihembe chaidzo handitorina but aiwa anosondera pamba pavo glenview 7 vanoda nhamba dzake ndiisire kuinbox manditira kuinbox ndinokupai nhamba dzake ina handina jealous nemunhu ini vanhu vakangondiyekera akanditira chinhu chake chikangofarirwawo ndinongopa vanhu nhamba handina hangu zvekuti ndoda kuvharira munhu kuseri because anogonawo mukadzi wacho yeye anogona zvisingamboiti and haana rafu zvake munhu ari bho zvisingatomboite very nice munhu ngwarati zviri sei handina kuritenga zviri sei bho zvekuti wadi ndiri bho uri sei hapana kwakuenda kuodalanga wachatano wakuita sesema maivepi pataironga maivepi kazi tinofanira kungoti turi kuwhatsapp shamwari hande planje wangausipa taironga wangausipa ndozombomuita izvozvo musi wacho nizuro nhasi ndopatozomboofuma ndava nane manyukunyuku otherwise bvepera nane aro zuro ranga riri serious paitoda healing ndakanakirwa zikamboiti ndakazva kuti hayo ndanakirwa ndanakirwa even like unoziva how it is cheko pamwari mamungazvirwisisi but for maladies lese ukanzi wasonerwa dhiresi pana handitanzi wakatengepa handina kutenga dhiresi ndakasonerwa nemunhu mukadzi wacho anogara kuglenview 7 anosonera pamba pavo ndo paunoenda nemetirial yako so kana uchida nhingikini yake mondiudza ndokupai nhamba dzake motaura naye moitwa chandoziva ndechekuti zvako zvese kana unazvo zvese labor yake iye kusona $10 that much I know nyangwe jujeti rako rakaita sei inini ndo zvandoziva ndisingazivi kuti achazochinja here maona manje handidi kurevera munhema inini ndakabhadhara $10 for labor jira nezvimwe zvaanongokuudza zvokutenga asi kukusonera $10 guys ndibatei muyekere musonerwe hembe nemudzimai uyu anogona ndakuradzai maketeni aya ndiye akandisonera asati angoenda pamusoro chete pauyu same lady yeye but maketeni price yandoziva inini kwete kuti zvemumwe munhu ainditi jira iriri $1 per meter then ichi chipitikoti ichichi aina akazonditi 50 cents per meter ndo zvaakazondiitira inini
maona manje. Saka please support that lady bedwe. Ndichaita munoziva chii. Ndichaenda kumba kwake futi ndoinda ndomuti kana kuda kuti ndikuitire video sezvandakaita nevakadzi vaive kumarondera. I can do a video naye achitsanangurawo maybe 8 minutes. Isn't naye budi tomuitawo kutekera. There's a reason why ndoda mupushirani grikini zvinhu zvakewo as well. Ane situation yakapinda naye saka ndakangomufarirawo mudzimai. She's very nice guys, like extremely nice. Akasona dress roro within 2 days. Aya maketen ndofunga akasona awara akatokurisa achitoti ndandichingoshaya hangu zvekuita like anga asingadi usina rimwe dress so achiti pani kuzo aina bhangoti bhangobata maketen bhaapedza ndobva azokontinya nedress rake. Ndakatongomasiya senge makuseni pandakadzokera downotasa dress riya zvakasvika atopera atoti maketen apera. Saka in total like menozvomeshwa sei vanosona vanosona vaive zvokunzi 1.5 what paketen ka saka munoziva like uchida nemapanga ariko mazuva anaya vane zvavanomezha vachiita izvezvo. Saka imagine kuti akandisonera zvese mamita zvakakura kudaro but aindichaja like $. Saka ini ndofunga one window I paid $6 for labor. Saka ndichaenda kumba kwake ndichamubvunza kuti anoda here kuti ndiite video naye ndichimupushirawo zvinhu zvakewo. Andingati hangu ndiri very influential handisi but vanhu 500 vakaonawo maybe pana umwe anogona kuita sei kufarira zvinhu zvake momubata otsanangurawo kuti zvinofamba sei. I think that's what I would do. Ndichamufonera zvangu manheru anaya. Saka muri sei mimi budi yekera? Iwe vana kuchekera kwakawana kuti pane munhu ane music maybe. Teni ane music. Mukoma ino ndimune music. Munoda kundiroesa nemacopyrights here vedwe. Ndimune music. Kuti uye mutoridza zvenyu. Ndinodhadhaurwa vedwe. Musaridze music kana muchipinda mubox please. I beg you in the name of Jesus. Watichi nai ngwarati. vana kuchekera wakarwa kupi yekera. Hanzi? Ati vana rekuchekera wakarwa kupi kuti yokiyekera ndere kupi vana izvo. Ndaingoirwa ini ndichikura ina hameno. Naye mukoma ino. Ndaingorihwa but mukadzi ndamuti enda unoona makomenzi kana usingayekere handifungi time yeizvo internet anazvo. Saka pane imwe hama yake ndofunga yaziva kuti ko ndiwo akarisona afara mukadzi ye. Ndikatoti ndosaka ndatoti da kumuadvertisa ndichingomupusha chimpusha ndo maketeni kana ndikawana munhu wacho like anouya achindiitira zvemudenga umo ndichakuratidzai maketeni achoni. So maybe what I would do is ndichaenda kumba kwake ndonoita naye video then ndoisawo dress rangu apo nemamwe madress anenge akasona iye nemaketeni achoni kana akangadi ave kumadziro because ndakaita emba yese. Saka ndichakuratidzai maybe ekubedroom kwangu neukoko kulounge kunogara vanhu. Maybe that's what I would do. Maona manje changu chaiti chisei. Hanzi kuseri. Alright. Kuseri kwacheko kwamanje nechihwikwa kuno inopika waona manje. Hanzi chiro wakasirei dhai. I was supposed to pick one person guys. Mari yekuzobhadharira vanhu vese ndanga ndisina. Because inini like I said before ndakaita zvokusponsewa. So definitely ndaizosqueezawo kaunga balance kanenge kasara kuti ndichiisa one munhu. That's what happened guys. Saka bandaizokwasa kuti ndiende nadhai plus dhai anga anyanyaita mwana mudoko maybe in future ndichawana pekuenda naye but not now. Zvokutoti pamwe mukuru aida kuenda but zvasingakwanisiki. Dhai pamwe aida kuenda zvasingakwanisiki and on top of that anga atoriwo kuchikoro. Handina conversation. I'm just pushing for this lady akandisonera maketeni zvese nedress zuro. These curtains but handisati ndangomaisa chete
kumadziro because ndakamirira zvimasimbi zviya zvimadhabho simbi zvinoiswa vanosona Moses vaimi vanoita zvemaketeni. Saka iri keteni rangu mamwe acho chanomatura maybe mangwana chingona vatira kuti maybe chii nekwanisa kuyekera kukasira kuwana munhu wachona anokasira kupedza zvisimbi zvachona. Pari zvino chiya chandaikuratidza chingori chiripo apapo ndaipa pane chizambia but chinoita see through saka ndakaidzosera chimwe chiflisi so but this week I think tinopedza ndamaturika maketeni achona. Tiri pano vasoni tafadzwa mupotsa but akandisonera ini nahanzi tafadzwa I think yes muri kuziva akandisonera anogara ku7 ndavamwe mother so veku7 vakandisonera so ndo vakandisonera kuda vacharamba vachindisonerawo hembe dzangu sezvo ndisina hembe ndichangoramba pamwe ndingotenga micheka slowly but sure ndichiita sei ndichisonesa nawo. Thank you Florence but takanakigwa zuro vedu hadikura nhema chakanaka mukaka urungu we don't want jolo sisiti. Miss you team. Emi chinhu chichikuita slow seko mandizame kuisa handigarisi vedu kuda kutombodla asandala mina ndione ndikwanise kuisa vanhu boxi ndotaurawo ndichimbotsengerera ndichidla but handidli pakamera zvokumba zvidliwo pakamera ke anzi guys kana uchigara lingi rangu rakuramba yodokusona. Thank you. Vada kusonerwa dress direi nemunhu akandisonera kana kuti vada kusonerwa hembe dzawo guys inbox me ndokupai nhamba dzake guys. Besides ezeni hembe here kana kuti chii shangu ndandozanje ndakashayawa yekera size ndakauzi ndopfeka 9 zviri sei manjenjenje ndipi yako rega ramba uripo unozodambotesa kuti anomboisa pane something chandanotisa nhasi guys mwana wandiregerere. Guys, there's one thing I want to tell you. If you're a fan of someone, it doesn't mean you have to hate me with passion because uri fan yaningi guys. Pane mumwe mudzimai so ndaende ndikamboti why is it that face anenge achingorwa angry face pandaenda paya vanonoti this lady anosupport mumwe munhuwo muzimba muno obviously nemunhu ane munhu wake anofarira but does that mean you have to hate me with passion guys? Yo, I don't make a show to because and it's angry face like for real. That I don't know mutarisa because why I didn't even get a passion like that. Abano gara abroad. Ndanyasa tanguwa ndaita hour ndichimutarisa kudaiwo. Ndichimuscrolla. Vanasa to maybe andifarira because anofarira ningi but yeah. Zvatinakidza zvandisekesa actually. What? Eribo yanzi why inbox ngoti papano. Alright, mina ndidziise nhamba dzacho but manje handizoziye aiwa guys uyeka kuinbox ndozoziva kuti ndazifeya woka munhu akanditextira izi nditi manjenjenje munhu akanditextira nditi anditextira kuti hey nhamba dzamai vanosona ini ndochitawo screenshot ndotumira mai kuti aiwa client yabva kwandiri aiwa uyei kuinbox muchindiekera ndinosonerwa mahara aiwa kuti mahara handizoda hangu munhu nemunhu anenge achipusha business zvonibatsirawo pamadiscounts muona manje zvakangofanana newani naagent wokumota uya vanhu wobva vangu vakuya vachida kuzwawo nhamba dzake ndaibva ndatiwo evidence uyoyo yekera this is the evidence yekuti kune munhu auya achitsvaga nhamba ndoisa nescreenshot ndoendesa kuitira mangwana ndinowanawo discount mukaenda straight mabvone kuno kwandirika
ndinodawo madiscount kani ndiri kushambadza here guys, ndodawo madiscounts. Aiwa madiscount panapa handisi, uyai Queenbox. Queenbox kwacho it's not like ndinotanga kutaura zvimwe zvinhu zviri off topic. I don't do that. Vanhu vanondiziva notondiziva, ende ndikangoona kuita off topic handitani kutongokuti gagagaga ipapo, handitomborivi nhema. Uyai vandoda kutendwa Queenbox. Handina musini wandakamboti munhu akaniuya Queenbox ndomunyima nhamba. Ndinotokupa nhamba ende ndinotoita screenshot yenhamba yemunhu wachoni. That's what I do. Kuitirawo inini ndizoonawo madiscounts kumberi. Guys, ndo business ka. Please. Ndinoda kuita mangwana wakakutekera. Budi Benson muri say I miss you Budi Benson. Muti hey kuna sister Stemberi. Budi simukai zviri sei. Say Prince Mapiki uri sei usikuoneka wani. Yeah, man, anybody light? Alright. Munoti inbox ra ndinokupai nhamba. Uyai Queenbox guys. Pamwe ndingatotiwo discount yemaketeni angu andisati ndabhadhara. Mira mbichana. Ndakamira. Off topic atiti. Yeah. Aiwa munoti inboxera mandi inboxera ndokupai madetails. Handiregi ende ndinotokupai iri screenshot. Vandinodawo kuitira kuti iyazoziva kuti kune customer pane kuna Sharon. Muona manje. Since isiri like asina kundibhadhara kuti ndimadvertisire moyo wangu wangodoke. Hanzi off topic atiti. Zviri seiko Prince Mapiki? Prince Mapiki iwewe wayekera iwewe. Wafurisa. Ngandiyekera. Prince Mapiki wakachena. Thank you. Now ta back to Auction yehembe normal. iripo rini tuye kunotora. Hey, dress handikana handitombodi zvangu kana ndidi Chiita handine dress rangu. zveauction toya tozotenga. Dress rangu iri, dress rangu handidi hangu. Bhutsu hadzako, bhutsu matonangurira waita iwa bhutsu handikwani. Ese zvandinadzo zuro is something special. Zvandisingambofunda ndakakanganwa. Hanzi guys, ndagai ndite ndiyekera nhasi handisi kunyanya kugarisa, ndoda kukasirawo kumbozorora ini. Una comment yaiswa namagaya nhasi wadyei futi. Guys, iwe manjenjenje kasadza kangu kapa side ndakuenda ini. Tiuye here kukadhadha. Unodzoka leta here? I'm not so sure. Let me see kuti zvakamira sei ndogona kudzoka later. Okay. Alright, bye bye. Iribo, bye bye. Ndakuenda. Handiti iribo. Alright.